kusangana zvekare kwataita paCoolin TV channel yenyu yatinokupakururai nhau nezvinhu zvese zvinenge zvichiitika munyika. Nhasi ndiri kuuya nenyaya panapa iri kuitika. Vanhu veMozambique vobuda vachinyadzisa kunyadzisa Zimbabwe. Hatingati kunyadzisa Zimbabwe such because this have got nothing to do with Zimbabwe, but zvine chekuita neSADC mukati. Vari kunyadzisa mukuru weSADC anova iye president wekuZimbabwe, president wenyu. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so. Pari kubuda pari kunzi a group of NGOs in Mozambique wrote a letter to Cyril Ramaphosa president on the current political situation in Mozambique. Vakutonyora zvichemo vachiendesa kuSouth Africa. Havasi kuendesa kuZimbabwe. Zvatochinjwa. Zvichemo zvakuendeswa kuSouth Africa hazvichaendeswe kuZimbabwe kunova iko kuna SADC chairman anofanira kunge achisolva nyaya. Why zvinhu zvichizodaro? Imagine ngatimboonesana toti mwana wako iwo ari kusangana neany challenge or any problem yaari kufesa mulife handiti. Oregedza kuya kunokuudza iwewe uriwe a-parent utonzwa mzi mwana wako anga achitokumbira kuti ayananiswe kana kuti ari kukumbira advice or something kuna baba next door. Iwe uripo iwe uriwo baba. How do you feel? It means a lot. Zvine zvakawanda zvazvinoreva zvinhu izvozvo. Saka ukaona dzimwe nyika dzaakutadza kutoti iwewe uripo dzokusiya dzokuignore dzoenda kunochema kune dzimwe nyika. South Africa is just a country. Hapana zvekuti tingati chii kana kuti chii South Africa. Chii havasi machairman eSADC zvabai manje. Yavo time yakatopfura. Vakatombo izvo zvivangoriwo nyika ingoriwo member of SADC. Ingoriwo member. But imi machairman mune muchimhanya muchiti vari kuita zvakanaka vari kusiyiwa vatadza kuudzwa nyaya diki iriitika paMozambique. Ende I know kuti vanhu vazhinji hamusi ready kunzwa nyaya dzakaita sedzidzi. I don't care. Vanhu vakawanda vanozwa vachida kucomplaina but ndo nyaya iripo. Inini ndingoripo pakuudza chokwadi. Zvataurwa naSophie Makwena ndiye arikutobuda achitaura nyaya. Hazisi zvinhu zvokuti inini ndiri munhu wekuti chii kana chii. Inini ndoda kuti ndingokuudza chokwadi zvinhu zvine zvichiitika. Kuboikana kunakidzwa nazvo handina kutomboya kunoendatena vanhu. Asi nditoya unotaura chokwadi sezvachiri munyatsoziva zviri kuitika. Ari kusiyiwa. Vanhu vari kuenda kunotaura kusaidi. Mati mimi muri safe senyika. Vanhu vari kutoona vane maproblem vatona era kuti panenge pane era. Bozi zvakatotangira kubva paya pakatonzi vakutokorokodza maresults acho asati adedzerwa. Vanga vatodedzerwa kuti congratulations kudhara. Ndakazvitaura ndakati zvinhu izvi zvatoitwa izvi zvatokanganisika. Vakaita problem muchaona havambofe vakauya vachita kuti chairman chitibatsirai. They will never come. And chindiudzai kuti pane musi wamakazoona vachiwera. Ndo nyaya dzacho idzodzidzi. Ameno ndo matongero acho amunenge muchiita. Zvakaoma vedwe. Ndakuti dariko levana vachikuonesa nyaya dziri panapa. So sara muchiteerera ndine audio iripo zvekare. Kana mune something to say vanenge vane maaudios avo vanenge zvida kuisa namba dzodzo dzine zishuwa pascreen ndo basa radzo. Makadi, my fellow Zimbos, wherever you may be. And Happy New Year. Well, there's nothing happy to celebrate about except kuti turongorarama. Indoda kupindurawo zvangu mukoma vari kublama majudges. Let me remind him that everything in Zimbabwe is captured. Mnangagwa akatitaurira ingawani kuti we control the police, we control the army, we determine who can do the development and all that. Saka imimi munozofunga kuti majaji vanozoita go against ZANU-PF vakamira pai. Ndiani jaji wacho ane chivindi ichocho chokuita go against. Nyaya idzi dzamunoona dzana Job Skara pavanopinda mukoti paipa zvinenge dzatotongwa kudhara somewhere. Decision yatopiwa. Animukona. Zeki chaicho yakazara ZANU-PF. Army yedu chaiyo mukomanda wearmy akataura musi unoyu kuti anzi ZANU-PF ichatonga kusvika mumadhonga meranyanga sanyatwa. Asi anofanira kunge ari neutral, asina party anosupport. That shows you kuti zvinhu zvese zvakakepchwa hakuna anoita go against ZANU-PF muZimbabwe. Saka muri kutoblema zvenyu vanhu vakatokepchwa vasina kana power rekuti vaexercise maprofessions avo. Zvakatokepchwa. The moment uchitotsvaga basa rechijaji, rechipurisa, rechichi watokepchwa. Hauna kana simba rese. The only way yekuti zvinhu zvifaye muZimbabwe zvifambe normal is to drive these people out.
forget about zvema-elections, how many years ichiita same thing, kuita kunge imbwa yada kuruma musi wayo uri kunyeredza. It goes in circles because it can't reach its tail. MaMozambicans vakazviita zvakaona kuti hatisi kuita reach our tail, vanhu vanotoda ginya. Ndo the only language vanonzwisisa ma-so-called revolution. Otherwise, without that, you can just kiss the freedom goodbye. Tichangofa tichingoyaura, tichingochema chete. Totofanira kuita ginya yakaitwa nekuMozambique. Yes, knows very soon Mozambique inenge yabo. Anokuona leader ari kudzoka on Thursday, ari kutoti ndiri kudzoka ikoko. Ndo ma-leaders atiri kuda vasingatyi kuti inini I can be killed, let it so be it. Saka mukoma musabreme majaji havana mhosva. Dema nyika yedu yange ichifamba zvakanaka, taiti vari corrupt, vari kutora mabribes and all the like, but vakakepchwa. Wedre kuti kepchwa iroro ndo ramunofanira kunzwisisa from ZANU-PF. Jimmy kunaka akatitaurira ingawani kuti ndisi takarova Morgan Tsvangirai kwamachipisa, takapiwa uniform. MaZANU-PF mazhinji vanotumwa mapurisa ayo maborder guards. You have to remember that. Wake up from the deep slumber you are, mukoma wangu. Handisi kutukai, but muri kutaura ngemusingazive kuti zvinhu zvezvo zvakakepchwa neZANU-PF. Don't blame these judges. Vakatopinda vatori vamwe vacho, most of them maZANU-PF, like Sanyatwi, mukuru wemasoja. Hafanira kunge atombori muZANU-PF while still serving.